Wesi construction action in power aiwaka and quality unozodei. This is a construction company kwatiri kuenda uko. Aiwa munozodei, unowana zvese zvekuvakisa zvaunoda, zvese zvaungade kutakurirwa, everything unowana kwaWesi. Une matipa ake ainawai anotakura zvinhu zvemhando zvakawanda, quantity yakawanda, unotakurirwa zvakanaka nechipi price. Aiwa musanetseke, Wesi aripo kubatsira imimi vanhu vari kuconstructa, vari kuvaka. Main power yake zhinji iyo. Aiwa mazirori ake ayo, zvese izvo unozodei. Akasimba marori asingamire murodhi, aiwa driver manyama, zvese kandi unozviwana kwaWesi ikokoko, uchitakurirwa achiofloda ega, zvese zvichingoitwa zvese pachena pajekerere. Aiwa Wesi construction munoiwana azerere apo Nyekotini machipisa shopping center. Unozodei. Aiwa onai nhamba dziripo, ndo majuraworo ayo emhando yepamusoro ane simende yakanaka, akaleiwa zvakanaka zviri straight. Unozodei. Main power yake yese yakasimba, zvese zvichisanganiswa nesimende yakasimba yakanaka, zvakanaka zvine rudo mukati kani. Aiwa even madriveway vanoda kuitirwa, kana madriveway chaivo munoitirwa kwaWesi construction. Munonetseka neko dai. Mukagare mumakomba here, hamugare musha une mapotholes ka, munogara musha wakakononzverwa. Wesi ndokubasa kwake, zvese zvese anoita kani. Varidzi vomusha uyu vari kufara kani kuti vavharidzirwa kani mukati, vavharidzirwa. Kwaivo vashandi vacho vanoshanda nerudo, zvese zvinongoitwa murudo zvega zvaunoda ndo zvinoitwa kwaWesi. Zvaunenge uchimutaurira kuti Wesi izvi ndo zvandiri kuda kuti zviitwe paprojekti yangu, ndo zvaanokuitira. Aiwa zvinonakidza mani, ndonzwa zvichikonakidza zvichifamba kwaWesi. Vese vakamboitirwa basa kwaWesi, vese unonzwa vachifara kuti mukomana uyu aiwa anotiitira zvakanaka. Kana mabricks ari kugadzira zvitina chaizvo zvekugadzira nesimende zviya, anokugadzirira zvitina zvaunoda. Kana uchida kurinovheta chii kana chii, unorinovheta zvakanaka. Even mabricks aya mabricks echirungu aya anonyatsokononzvera musha wako kuti unyatsoita zvakanaka. Wesi construction, Macquarie Stone, Mariver Sand, zvese izvi onai unotakurirwa, uchinoisirwa pamba pako pauri kuda kuvaka, pastendi pako unoisirwa Quarry Stone naWesi. Transport is there, zvese zvakazara. Aiwaka ari located paWesi construction, niye pamuzerere pai ipo pai pakotini, ipo pai muchingoti pfuurei pakotini you find Wesi unomuwana ipapo. Zvese zvinoitwa naWesi izvi, mabricks zvese, mapit sand, mapanels, zvese zvinoitwa na